Nasi akudyiwa rinopisa President Emmerson Mnangagwa vapinzwa busy nemaZimbabweans mushure mekunge vakomenda nyaya yeWorkers Day. Panapa zvatanga vanyora kuti I salute the resilience, dedication and work and hard work of every worker in Zimbabwe. Your contributions are the backbone of our nation's progress. Vakaenderera mberi vakati I applaud the workers of Zimbabwe across all the sectors and levels for showing remarkable resilience, adaptability, ingenuity and innovation. It is through your dedication and preservation that we are witnessing unprecedented economic growth and development in our country. Tokudai siyabonga. We thank you vachitenda vana veZimbabwe kuti aiwa tokudai nezvinhu zvamuri kuita nekushanda kwamuri kuita. But panapa ndiri kuzoona maZimbabweans vanodya nduru. maZimbabweans havasi vanhu vekuti ndeve kutamba nawo. maZimbabweans havasi vanhu vekuti you take advantage of them, you take for granted for them. Vanhu vekuti even anotora advantage kuti panapa ndakushandisa social media. Since mukuru wenyika mataura zvinhu pasocial media, ndakutoona opportunity yekukupindurai since ndisina access kana kuti key yekunovhurwa gate pastate house kuti ndinge ndichikupindura nemi face to face. So vanhu havazotanga kupindura vakati which workers? Civil servants, government employees are crying. The ones in Chinese mines are crying. The ones employed by Scott are dying underground. Chivayo, his office is only and a money counter. The rest of the sale charges, the sale charges, airtime, mabero and tomatoes, majanje and stuff. Those ndo comments akutanga kubuda panapa. Mwakati unfortunately they are scattered all over the world. Let's celebrate them. They are the backbone of Zim economy. Zvikunzi vakabuda vakaenda kune dzimwe nyika dzakawanda pamwe ndo vamuri kutaura ndo backbone yeeconomy yeZimbabwe. Ndo ma comments ari kubuda panapa. Vamwe vakati shamwari tiri kuda mabasa, vamwe vakati pa development ndipo pandokudira mudhara iwe long live. Vamwe vari kuwirirana nezvinhu zviri kutaurwa namukuru wavo, makuru wanu wavo. Mumwe akati would rather have a new leadership say you and your ZANU-PF cabal are in government with a lot of resources at your disposal but producing nothing and looting more. Zvikanzi imimi nevamwe venyu murimo mupower, mune maresources akawanda asi chamuri kuzobuditsa hapana. Ndo mashoko rubudo nemumwe. Zvikanzi if I may ask you Mr. President, how many people were killed under your instructions kubva pana 1980? Since 1980 vanzi vangani vanhu vakadzimwa vachidzimwa nenyaya yema-instructions enyu because vakabvira kudhara kubva 1980 vachishandira hurumende vachishanda chibasa ichi. But muri Zimbabwe zvinhu zvinotaurwa nevanhu hazviperi. Ini ndangoyawo nenyaya kuti ndikuzivisei zvinhu zviri kuitika, zvinhu zviri kutaurika paWorkers Day yedu yeZimbabwe katipoti country kedu aka. Ndo nyaya ndanhasi ndakakubatirai. Kana uchinge watanga kusvika panapa pachannel yenyu aiwa garawo subscribe nekuti nyaya idzi aiwa takapikira. Iwe chako chete kundotsvaka basa, nyaya ndinokutsvagirai nini. Zvanhasi hamvesi wangu ndokuona.